Prophet ini kana mukadzi wacho andichada. Ayo Haurambire panapa kakuita seko. Makadi mama. Tibeni makadiwo. Makadi baba. Tibeni makadiwo. Ane mwezi mungani mwana wenyu? Ane 5 months. 5 months. Sure. I wonder kuti such a lovely family. Why vanhu vachigara vachinetsana, vachipopotedzana, vachifana kutaurirana. I always tell you, life is too short. You should find time to cherish love. Isotaudzana. Vamuzotaudzana. Asindofara kuti havasi kutaudzana, but vataudzana havo kuya kuchechi. Kupusungwara ikoko. At least tadzai kutaudzana. Asi muchiuya zvenyupi. Zviri nani mongotizira ikoko. Mungoya mumwe aruka asi mwakananga kwa Jesu. Nekuti kwa Jesu ndo kwazvinoperera. Baba munonetsana nemukadzi nekuda kwei? Mukadzi anoramba achingofonera namai wake pese panguva nenguva zvoti kana nyangwe ndisipo ndiri kubasa chaiko vanongoramba vari pafoni kana kumba chaiko amai vacho havapi. Havabve kumba mbuya? Hongu. Kunda mbuya vakoso. All right. Baba. Prophet. Mama muchizviziva here kuti mupilo yamunotsamira mune mushonga urimo? Handizviziva Prophet. Mama, munoiziva here? Ndinozviziva asi ndakatya kumuudza nokuti handaiziva kuti zvinozopera sei. Okay. Now I am looking in the realm of the spirit. Ndikuoneswa inini kuti mai vako iwewe vakanga vasingade kuti uroorwe neuyu. Sure. Pakutanga mai vangu vanga vasingamufarire. Vakati zvoni murume wako mukomana wako haana future. Saka siyana naye asi vakazoguma vomutambira zvavo. Haane future here mukamutarisa mukomana. But chiri kundinetsa iko zvinezvi ndiri kuoneswa ini. Uri kuti mai vako vakamutambira hongu, but pane musi wavakangouya vakabata mapilo maviri vachiti vakuigira. Sure Prophet. Ndokubva mai vako vainsista kuti torai mapilo manyowanaya muashandise ivo ndobva vaenda nemapilo madhara. Now ndiri kuoneswa ine mai vako vaenda nemapilo madhara, wakasara wakagara ukanetseka kuti why vasiya mapilo. Ndobva ndakuona wakagara pamubhedha asi uchibata-bata uchifila-fila ndokubva wanzwa kuti mukati umu mune zvirimo. Ndizvo? Yes. Ndiri kuoneswa ine wakatora maphotos emapilo ndobva wasendera mai vako. Sure Prophet, ndakavasendera asi pandakavasendera ipapo ndakatraya kuvafonera panguva yachona iyoyo hawana kudayira. Ndobva vazokufonera pamashure. Sure. Ndobva vakutaurira kuti mapilo aya mushonga welaki. Ndakaisa mushonga welaki mukati. Sure. Nyaya iri panapa bamnini. Prophet. Ambuya vako havakude zvamuchose. Ndibadzirewo Prophet. Yazi kuroora ndakaroora chaiwo kunozungira ndakasungira Prophet, but izvezvi zvitochayo ndoita sei? Yeah. Havakude. Asi chandoda kuti uzive. Chasaka nyaya dzenyu dzizosvika kumapena kudai so. Inyaya yemushonga. Prophet ini kana mukadzi wacho andichada.
aiwa kamurambanirane panapa kakuita seko uri kuti mukadzi auchada nokuti tata amai vake vanoroya. Prophet ndingagare sei nemunhu adakana ikukumba kwacho kunonorarika sei mapiro ane mushonga. Ona manje at least mudzimai wangu anokuda because muchitotanga kudanana akanzi murambe akaramba achingoda iwe zvemushonga akatya kukuudza achiziva kuti uchazongopopotawo. But mama, Yes, Prophet. ndoda kuti muzonouya nemapilo enyu panapa taapise pano. Chechipiri mamunini Prophet, mukaita zvenyu zvekuramba mukadzi amene zvenyu mucharoora nechirwere. chinibatsirewo Prophet ndikwanise kunge ndichigara naye zvese zvandoronga kadoronga tingoti pamwe chete. Hakuna nda chirwere chiri zvakaita sei. Unotozongoti kugara hako nemuwakwei zviri nani munochengeta nawo. Ngaende vanamatire. Father, in the name of Jesus, vachengetedzei nemwana uyo achengetwe nezita raJesu. Amen. Endai munogarisana. Ndombodzika gejo futi here panapa. Just promise me one thing kuti hamuzotiza kuuya kuservice. Nokuti apa ndaapadhuze nekuvhura hombe. Upi? It's so amazing, is it? This is so amazing. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Chinditendere maminutes anaya ndisenda tiprofitei futi. Munditendere ndimbotivhurai Bible zvishoma. Tibalansise zvinhu zvacho. Tikazongonyanya kuprofitana chete munopedzera maita spiritual kwashoka. Munoiziva? Kachidumbu. Ukanyanya kuita zvemweya stereki unopedzera wewe kumasowe. Ndarama chioneswa saka pama chioneswa ndarama chioneswa uchingoneswa chete. Ukaita zveshoko stereki unopedzera wamwe wachitaura. Saka zvoda kubalansiswawo. Umweya mweya, ushoko shoko, chidaro daro tisaite ka spiritual kwashota katumbu. Mazvinzwa? Ukajairira ungozoprofitwa usina word hazviite zvakanaka.